Ndakanaka kwa mwana vanondinyimire kumurume Jesu. Andowada mundu. Yeah, iko zvino zvakaraiti. Nakutoshuwa wacho. Ukwati muduma munhu. Amana nekunaka kwandakaita. Maswera sei kana kuti makadii pando. Muri sei muri wadire. Sanganai naDumebhi ashawo manyama. Uzibata ito kuti naDumebhi ashawo manyama kwandisere. Yes, we knew say maita mutenda muri say henyu ashawo manyama sanganai naDumebhi. Ndakanaka zitana tarisaimoni. Kuti kwarume vacho vanongotsvedza semuramba wai vachitsvedza semuramba nekunaka kwandakaita kudai so. Avazvioni? Vari manda hunu. Vanene kunaka kwandakaita. Patience Tizirai, how are you? Uyai. Hello Dumebhi ashawo manyama. Lisa Dulula, how are you? Alice Madziwa, how are you? Guys, share live nekurumiza dakurumiza share live vacho vauye munyaya dzaDumebhi tindi. No, Lovo, how are you? Atina mbenda kumbaona kuti utojja guys. Hanzi Dumebhi wangu ndanga ndichikutsvaga. Uri sei toko Adria. Share. Chikai 200 Dumebhi aite live. Ona kugara kwavanoita vari kulai ndakavatarisa. Chii chakadaro ichi? Na ambenda kuchechi unolava ndakudaro. Chii chakadaro naini? Ambenda kuchechi. Kunda ndakavatarisa. Ngana ambenda kuchechi. Kuda kundiwisa moyo. Chino pano norumbidza Mwari ungapuwa chikafu na tsora achihura kuti wadi. Maka achihura to pachikafu wesande kuzaita sei. Kuhura unopedzwa simba. Simba reya. Edith, how are you? Hanzi Dumebhi takataka kumirira ndauya ndiri play this time andina kuba phone ndakaenda namudhara wegonyeti popanda vana kumira kuti kwenda ndaidorevesa paya ndaidoinda kuindogotaura zvekunyepa sei ndakaenda namudhara wegonyeti makaide polokwani kunoflota ufu so ngori polokwani zvangu kondichibhadhagwa ndingarege kuindangu saka kufamba muna kutora mapoche kuna nekupolo kwana uri mutaki kudzoka unobhadhwa mari akandipa 1.9 wakafanda mwedzi mazuva mangani kuenda kani kudzoswa usiku hwose vandakagonyeta nemari makaita mazuva mangani muriko takangoswera nezuro muchiri muriko saka ndiwangu achibika handibi inanditi izvo zvekubika ndisi mukadzi wake kai indodya zvekutenga izvo zvekubika zvemagasi neuyuyu hanzi hazviiti shuwa ndipiwe kachikafu atiwandei guys atiwandei iwai vane vari kula zvinonaka guys muonai onai guys muliro vari kuita achindinyima guys handi muri kuona ichi chingwa ichi muri kuona ichi guys chakaruma nyama ichi chikaruma chichi Dudule yetu kwa January, December, June da utinita kumba. Iwe funga tuno shwane pinga ati mbotimirira. Ngabotimirira tina kwa tukwenda. Tingo tusiya ichi uno shwane pinga. Shwane pinga. Share life guys. Kangoshuka pa 200 cheti. Imsati mashuka ma 100. Masina shuka pa 200 shata uri. Anditauri. Amuzoti nemasasa runa. Eza naye mupu wenyaya naDumebhi. Kupenyaya mubvunze zvose zvamaida. Good to see you both. So gratitude was a take to me as your manyam. Manyam. Asha wanu fambane muna ninga chimkontrola maimfundisi. But yo asha wangu wanyanya dzoka mu system ndoto okenda zviyo ani mazone. Ufane kutumidza. Ufane kutumidza. Vagambo timirira shuwa ti uyai. Uyai. Share life chiwandi. Ngatiwandi. Share life guys mutegeva vanhurume nhasi vawenyaya dzavo dzavatita naDumebhi ngavauye vafumugwe. Tegeva vanhurume guys, tegeva vanhurume vauye pano. Hanzi president ndeipi? Yes chichi. Tegeva vanhurume guys, tegeva vanhurume vauye pano mbotegeva munhurume waunoziva. Vanyatsokuhwa. Zvinhu vainga chinyepera vakadzi kumba kuva vachiinda negonyeti. Iyo zvimukadzi vababa wakaenda nawo. Hanzi mother diary zimurisei. Yes ndiyauri sei. Ijo so
baba wegonyeti vakafamba achinda nawe ivavo mukadzi wako mwatori pano koma mukadzi wavo ari pano baba yo kusviba kuti zvi akati zvangu so amuna kuzoera tinyora mukomendi ndakazotyanga kuti mukadzi anozoona ndingazvivharirika kunobuda mari zimela nditori pikicha ayo zvome mukadzi wanga anenge ari pala pachiona kuti abadini vari kumagonyeti izvo zimebhi wanga aenda kodhirivhera upfu unodhirivhera upfu unoshanda kuupfu ndichana kupfu famba nemagonyeti pano guys vadedzei hanzi munhu kukwira gonyeti reupa achinda kukwira gonyeti mukudya isipato iyi ukuona isipato iyi esmati mazuru how are you muri sei guys hello vanhu vane vari memagonyeti andova magonyeti ehufu kune wakaenda nemurume wako kune wakaenda naDumebhi murume wako wakaenda naDumebhi hanzi ndaitosaiseziva kuti Dumebhi anotengesa punana ndotengesa nyama handitengesi punana ndinodaro ndimaitamira nashi utengesa ndotengesa nyama ina handitengesi punana kana pane mane murume wake anodhiraivha gonyeti rinodhirivhara upfu kupolo kwane murume wakangana Dumebhi paweekend zvatotanga ipo paya hanzi Dumebhi mablack label akupinda mukundege hanzi asi kupinda imagine ndachitodariukuzoti mashawo manyamwa ari kuinda nendege ramana zviri kufamba sei kana kore kufamba ndichimuka ndichiutatura zvangu kufamba ndichiutatura zvangu ndongosvika ndichiburuka ko timu Durban yakazoti iri kugamuchira here SIS MELLY ndifaraka ndichitiwoneniwo ndagamuchirwa nganzi Dumebhi wopa vasi baba vekwangu iva kana vakasviba ndiwo iwe ngozati vanga vakasviba kuti zvi kuti tsva kana kuti ndo handizivi kuti iclient yangu SIS MELLY ningoziva kuti iclient yangu ndeyangu client iyoyo client ndofona asi makachena SIS MELLY thanks client ndofona kuti handi akatouya zvikaendesa pabasa pako apa akatodhiraivha mota yake kuti gonyeti akatora mota yake kuyadhi anobva akauya akazonditora tikaenda kugonyeti asanogara muno vanogara muno right munhu ane murume akangara muRustenburg anodhiraivha gonyeti rehupfu murume wakanga ana Dumebhi vakaenda kunodhirivhara upfu vose musanye kwaita va 233 saka tawanda isa hatisi kuona tiri pa 1 something usanyepe uchitira kuhwa nyaya right totanga nenyaya ipi nhasi pane yandaida ndigwamusuna yechikiti naSIS MELLY nhasi totanga nenyaya yekuti kudii hanzi yechikiti chakaora ndogara ndichikuudzai wani chikiti hanzi chiri kubuda makonya ndizvo nanda kuzoriona kaindi vhidhiyo iro makariona SIS MELLY aindiri ndaitotadza vanhu vhidhiyo racho komakadi kundipa ndakariona ndakungati vanhu vakariona handinamboriona kana nditsvaga mari mazano ndiri kutsvaga mari yange ilong weekend kai holiday yakadira kudai so saka saka vari kunyepa zvako iwe vava vachinyepa kuda nyaya vari kunyepa hanzi tapa 2 something uko yakati 133 mira vasvike pa200 pa200 svikai pa200 she tisvike pa200 svikai pa200 ndikuuzeya zviya kuti kune munhu akaita yemakoni kunudze kusvika gaisitiwe munhu akabayiwa nemakoni kumubasa kwavo komusikana yakazodii SIS MELLY mucharovesa Dumebhi kai musikana wangu kupenga hama dzakadzisika komutora saka aringopenga ripo asi kuita nani chaita nani asi Dumebhi uchakwidza vanhu forogonya murume mutematema mutematema akati zvi ende murume asi akuzvilira murume mukadzi yeye ane murume akuzvilira kulei ari kuzvilira kulei murume hai ari kuzvilira asi andamboona zvakadaro vamana hai ari kuzvilira kusviba nemwoyo zvose zvichiinda zvakadaro kuti tsva hanzi it's a fake video iya Nigerian socialite ndiye akazviita achida kutrenda chete zviri kokuma naija uko wanzi zvekunyepa iyi
zvinowanzo kuitika zviya dzogona dziri zvinoitika zviya zvinoitika ina handirambi because handi munoona sepabasa pedu paya ndakambozvitaura inga wani kuti munhu anogona kuuya okuofa mari yaanenge achida kuofa sekuti varume vazhinji anomuziva kuti vanoenda kun'anga anogona akatumwa ikoko kun'anga kunzi iwe uchienda pamahuri unotora unoita nehure rako usabvise kondomu wobva wadzoka wakadaro wakaripfeka saizvozvo vanenge vachida kugadzira vaya vanoda kuromba vaya vazhinji vanouya kumahure vachishandisa izvozvo umwe wogona kutokuti ndiri kudai akadaro ndokupa mari handimaoni so zvinoitika izvo zviya zvinoitika asi kuti zvakungoda kuti iwewe munhu ufunge urohwe nehana kuti ko waiye munhu iye aofa mari yakawanda kudaro iyoyoyo imagine munhu akuofa 15,000 iwe uchiziva kuti ndiri kuda hangu kana ka1000 mari yaazondiofa iyoyoyo zvambonyenyota sei ambowandirwa nemari yekuta sei kungotenga punani chete pakati pemakumbo onzi o15,000 hanzi Dumebhi madhiraivha aya vaudze vasakanga mukuchengeta vana tinovaudza madhiraivha aya kuti musakanga mukuchengeta vana nakirwai henyu anonakirwa asi ndinoona kuti Dumebhi avaudze muri serious Dumebhi angaenda kunoudza baba kuti kwaichengeta vana iye achitoda mari iyoyo aiwa ndovaudza SIS MELLY kandapiwa ndaronda 1.9 ndarongedza kana ndenda hello bro ndarongedza yandee ndichida ndozovaudza zvangu kuti be careful ani maona vanochengeta asi kuti maudziro ndo andomuudzawo kuti iwe unofarira kuita zvakadai Black Mamba iwe unoziva kuti mungu mugomo tati babayo vakanditundisa vachanditundisazve kondo ndakatenge ndichazoti twasenge chatoti bvisai bepa katingote yeke ndakatongozotya kuti ndibaba vegonyeti ka madhara egonyeti ani munoziva kuti mabus stop kwese vanofamba vachingopika so ndo zvandakatozongotya chete kuti hazviiti asi ndakasara padiki guys kunditi Dumelang. Hello ma'am. Le guy. The thing. What original size? I don't want to say that. Emma Fadino. Camera ka makima. If you need size, answer the thing. If you need. Yeah. If you need that last size, so you have to irregular as kind of pattern. Au. Oh yeah, let's go. In 2 weeks time. Oh, regisa. 2 weeks to pay. 2 weeks. 1 month. month to pay. 1 month to pay. Zochonja lapha. Chonja. 1 month to pay. 1 month. You don't make 2. 1 month. Oh, okay. All right. Ndaenda kuchechi kwangu kuchechi kubhawa. All right. Ndokwandoda kutoinda zvangu. So it's 1,600. Tonamatira mumba. Because the deal is in South Africa. Yeah, I can see. Kwasara vanhu 8. Handei tiri kuwanda. Handei. Oh, all right. I thought maybe you were making 2 months to pay. Nah, it's not 2 months to pay. It's 1 month to pay. So we're going to stock more things. I feel we're going to winter and come I pay 2 months to pay. We got half down. Yeah, because because we're at 3x when now. It's not Lina. Give us 3x. It's not Lina. What is Lina? Amme. I got a feta yan. Good to do seven. Rally can. We guys. Dumebhi has paid. Kairata little letting. Quality. And I told hello to Namuna face. I can't over when I'm Namukab. Nothing a little Muna Mundamona ere. Amara Ubanahali, why is Kavrile Camara? Mdaona ere maiva nemsika vatisati taura nyaya. Ndikuratidza maiva nemsika. Mara no kitoita then kana vakuenda mara yokulika nechena. Chomi. Kutlakayo. Oza oyemefa. Oza la ngifuna ukudingela umdoda weZimbabwe. Akiri wena uthi ufuna amadoda eZimbabwe. Akiri wena uthi ufuna amadoda eZimbabwe. So ngifuna ukuthi ngidinge amadoda eZimbabwe lapha. So ngithi emafana ngifuna ukuthi babone beka. Babone emraho. Ahone emraho. Chema. Hello.
Mamuona vane musika maya hanzi ndichidarika nasekuru wangu amwe anogara hanzi chomi yapana ndipiruka nhamba dzasekuru yako nechemweni saka iwewe kona ndiri kufamba nawo ndingakukupe murume ndisingani mari iyeyu hanzi hei ari dhudhu andochida pana asingachidipa pazvikebhini zvavo ipapa vanenge vachingochiva ka vachichiva chiyo guys hatimbotaurai nyaya yedu manje yemakonye aenda mukadzi wati achitaura naye so baba wangu vegonyeti ndo vamuda kuwisisa baba wangu vegonyeta isvesvi iclient yangu chero ndikaenda navo kuzimbabwe ndokwanisa kuenda navo kuzimbabwe vonondisiya kwavanenge vachisiya kana vaine trip yekuenda kucongo kana vari vekunoku infact nditori nemagonyeti dhilife vakawandisa ndozviya zvandaimboudza SIS MELLY kuti ndingabhadhare kubva pano kuenda kuzimbabwe ndichitengesa nyama ndinongoenda kamahara nekudzoka ndozvidzokera baba ava vakatema zvavo vakasviba kuti ndo but vakasenga moza vanonzi kusenga kwete kuti muhombeka uye wandaitaura kuti wakati uri strong ndo unoita kwete kuti wekundobata nemaoko ndichiisa mukati ani maona yaingoti yoga yotopinda mukati ndokungaone gomba chaiko SIS MELLY ndogozoita gomba sei ndoita gomba sei handiti gomba ndotoshandisa manhingirikini dai mandudze ndakanga motora malubricant andaiti ndichakuratidzai kuti vazhinji munofanira vayanyatsozva kuti nyama dzako dziri tight ukatenga lubricant iyoyo ukaisvinira ukaisa uku kunongodzoka kwega so zvongopinda zvichitsvedzerera anovaona so kana uchida kupretenda unobva wangopretenda kuti aiwa ndaweta ndatunda wowedzegwa zvako mari nelubricant unopigwe mari woriwonaki varume havana vadika hanzi negomba shuwa kwai hanzi negomba ndingati gomba nhaimiwei pano pakambobuda nemwana panongodzoka ka ndogozoita gomba sei handiti gomba makundisekesa nevanhu ani mukundisekesa nevanhu handina gomba guys ndinototiwo kana ndamba ndotsvaga marineti ndotombozvimarineta ndiri mumba ndomarineta kana ndoinda zvangu kubasa kwangu vanenge vachingochema wena sisi hanzi kusandidaidza haufa kwaikuguleza hamuna kutidaidza haufa sorry letu vangada kudaidzwa kupi program zvandomasapeta hanzi lubricant inowanikwa epi lubricant unoenda mufamasi woti ndoda lubricant inowanikwa unotenga lubricant 60 rand 100 rand zvongoenderana kuti uri kuda yakaita sei wotenga lubricant vaya vanyotoziva kuti nhengo dzake dziri dry zvekuti chero ukaita bonde hauna kana mafluids anobuda unenge uchingori uri dry munotsvaga lubricant yako ndoyaunoshandisa kuti usarwadziwe chero ukawana ane zimusoro rakadai rinenge zibhakera rangu iri inopinda ichitsvedzerera chinongovhurika zvakanaka ani maona so lubricant iyoyo iri right inotenga kufamasi kuitirawo kuti musazosangana nemainfection akawandisa ani maona utorinawo kana pamurara kana kuti ngorara naDumebhi auti kuti kana ukakwira ukaitogwa nebaba vegonyeti ukainda unogona kungotambiwa kawati murodi SIS MELLY ndichatambwa kawati zvinowanikwa hazvo vazhinji vanotogona kutongokutora uda kukutorera advantage iriski ndogana nditaura kuti basa ratinoita iri riski so ini handingowanzokuenda nemunhu asiri regular client yangu iyo regular client inenge yaita kuti wandijaira regular client inochinga uye wakane shonga kadai okuuraya saka hazvivhundutsa here Dumebhi unobuda polo kwane kwese zvinovhundutsa but hani munoonawo kuti ini ndiri kutsvagawo mari guys saka handina chekuita ndinendotongosvinga kuti ndoinda ndosaka paipa ndinogara ndichitaura kuti chibasa chedu ichi hachingoindiwo kana usinawo pawakatsika usinawo kugezwa usinawo munamato hakuna kusingadiwi munamato handinoona unotogezawo tsvogawo pekuti paunotsika apa
wobva waendawo kuchibasa chako. Chero ukasangana nemunhu anoda kuita zvaanoita anongonzwa kuneta ungokusiya ungokuti rega ndidzosere. Hanzi vaudze zvako, hanzi vasingazivi lubricant mukuraramira kupi imi. Vaudze chokwadi, shuwa munhu anongati haazivi lubricant. Umwe munhu anenge akatooma zvisingaiti kuzasi uku zvekutoti murume anoda kuti achadai murume habvi. Murume umwe anonakirwa nekunyorova kuzasi kwemunhu, umwe haatodi kunyorova. So ukaenda nemunhu umwe ukatomutora ukaenda naye murumu, umwe anotokudza kuti isa lubricant kana kuti isa life kana kusa matangu aya ndobva ndaisa umwe anotoda kunyorovera. So iwe toti wazvibatira munhu kana usingazivi lubricant kana uda kutsotsa munhu, famba une kalubricant kako imi mahure emudzimba aya asingadi kuonekwa sanaDumebhi kuti munohura. Unopretenda zvakanaka kana wakuita chinyaya chako nemunhu wako wongotora woisa pakagumo wobva wazorera kuzasuku. Anobva atoti saka watotota wotobva watoti ndanga ndichitokufila ipo paya. Iwe uchiziva hako kuti ichokwadi ma6 weekers titori maso ende wadana zita randoda zvisingaiti ndogara ndichiudza kuti ma6 week. Audi uishashawo? Ndidi kunzi hure, ndoda kunzi 6 weeker. Kuti ashawo zviri nani pamwe zvinenge zvitori nani apa wadana dai ndine something ndakuitira. Wadana zita randinoda chairo. Ende kana uchiiswa mate usaise mate emunhu rume unokwanisa kuita ako mate yawo anogona kubuya nechirwere chaanachaona akuisa mate pamwe mukana make muine thrush. Iwe watora mate aya wanoisa papunani yako zvinokonzeresa foot infection. So lubricant iri right maona unokwanisa kutenga lubricant yako wofamba uine lubricant wokwanisa kupretenda kumunhu wako waunenge uinawo. Inini baba vangu ndandinawo avegonyeta vanga vanayo yakasimba yanga yakasviba kuti ndo pakutanga ndaihwa ichirwadza ndobva ndati fakeni ndobva ndatora lubricant rangu ndobva ndayatsozorera zvakanaka sarati bhebhi sobera padhuzi. Haiwa ndakanakirwa handidi kunyeba ndakanakirwa. SIS MELLY kana chindakainosvikali ndakaenda musuya chingani ndobva tanoswera kunobva ndadzoka nezuva rese. Wakaita dherosi wakaita kanokwana kangani toda kuverenga pamari kana uchinaka kaona uchingoitiwa kana uchinaka kaona uchingoitiwa. Matruck driver awo haana kunyanya usimba zvekuti anorova dambe kana taonawo patechida kuwa takangoti tichienda usiku ihwohwo takamira ndobva taita ndobva tadriva zvedu ndobva tasvika paposto pataenda ndobva taita zvedu ndobva tarara takudzoka hedu ndobva tageza zvedu ndobva taita kuti takufamba zvakanaka svika ndauya ndichizosiyiwa. Hanzi handiti ibasa here in Europe you pay tax. Ibasa zvako hakuna kusina basa. SIS MELLY hanzi musaseke mwana. Shuwa vari kundiseka indikuudza. Ndikutongovhunza mubvunzo inoti hamusi kuda kubvunza imi musaenda kutozvibvunzira. Hanzi saka paunobhukwa ona tinotaura nyaya dzino. Handi ndakaenda naye zvakafanana murume wandakazouya naye nezuro pandakaenda kubasa. Wandakabata we all night. Murume uyu anga ari muXhosa wekuEastern Cape. Hagoni chirungu iniwo chizulu chacho handigoni ndiye ndichingonunga ndichisanganisa. So zvakafanana kuti inini munhu pamwe handisi kumufila ndiringoda mari yake handina kana nyaya dzake ndikuda mari yake ndozama unyasoona kuti uri kuzama kupretenda but mezi dzacho hadzisi kubuda. Handiwaona munhu unongomudza kuti isi kuita zvebusiness usandibati handidi kubatiwa. Maona so baba vana ndinawo nezuro wangu ari madhala ndopane mari yangu yemandirobha paya. Vanga ari madhala sabari yo ndiya madhala ndiya madhala yanezuro apana here mukadzi wamadhala apa kana pane murume ane murume wake madhala muXhosa anga anaDumebhi nezuro manheru. Hanzi pana abvunza kuti unomboitwa nekumashure handifi ndakaita zvinhu zvakadaro vekumashure ndosvika kuna naswaga ina handitombofi ndakaita zvinhu zvakadaro handifarisi chero kumbofara kusvika pakadaro handiti zvekumashure. Ini ndinongoda ipo pandakazvagwa napo panongonzi ndipo panoitiwa ipapapa ndo pandinongoda chandingaite kutoiisa muromo yakapfeka kondomu
ndo zvimwe zvo zvandingaite. Chimbomirai muchazobvunza mother live yamuri kuvhunza kuna SIS MELLY. Nhasi ndeyedu isusu mahasha omanyama. Chikuita. Hanzi wakaita mari nezuro. Nezuro handinamboita mari because baba vakangondipa 500 ndanga ndakaneta semunhu anga akafamba road yose achinhingirirwa zvake. Ndobva ndangoti ndichisvika kubasa ndobva vanditi 90. Ndobva ndati 700 ndobva vati havana mari. Ndobva ndavati saka chande unorara nechi ne500. Ndobva ndatouya nawo hangu kumba kwangu ende vanga vachitoriwo munhu wechikuru vachiti handakatageta kuti pamwe ndichavabira chikadhi zve ndotepa usiku hwose. Zvino kamudhara kache kakangwarisa zvisingaiti ndakabhoekana. Asi kanodhara matraki? Makadrive matraki anoshanda kumaini hanzi kuimpala. Chimadhara zve zvine mari kaSIS MELLY. Chimadhara ukabata chimadhara experience saka zvozati zvovigama necho masoksi. Zvine mari but ukachibata 1 ukachinyebera so chikauya amuziti chimadhara zvoradzira. Ukachiti handi unofane mari zvimadhara zvine mari. Ndoidyira iri mukondomu haidyiri kunze ndoita trash. Iyemi kana vakadzi vevanhu kana muchidya yakadaroka ndosikana vamwe vachizonhuhwa mumuromo. Inonhuhwisa mumuromo kuramba wongoidya yakadai. Uchingoidya yakadaro tsvaga kondomu wodya. Dzisisa murume wako mudza kuti ndakakupa isando. Yakaipe. Foni yakuita overheating. Foni yakuita overheating. Ubisa. Haisi kunyanya but sezvamuswe. But dzikuti kuita overheating. Ikakati anongotanga miri zvino. Hanti yati John Close. To be a housewife and I will give you everything. Are you willing to stop that professional? Yes. Nekufamba kwenguva ndichazosiya but pari zvino handisati ndoda hani ndakambokudza kuti ndichambozorora ndaive muchimereji chi10 years ichi ndichingoshungurudzika. Saka regai ndimbozorora ndoda kumborohwa nemhepo. Kana ndanyatsoona kuti ndazozorora manje ndodzokera andoona. Pari zvino ndiri kuda mari asi kana ukamuwana unyatsoziva kuti murume we ane mari zveshuwa ndokwanisa kuinda. Ndokwanisa kuinda unogara paari asi ndenchiziva kuti ndiri kuda mari not love. Ndoda mari paari nekuti inini wandichazoda kuti andiroore kana ndaneta nyatsoziva ndaneta. Ndakakudzai ndichatarisa kuti iri strong here ndinoguta here mumba handizoti gumbo panze gumbo mumba because aiwa baba vemhungu vane munhu wavoka. Ndinoti ndichashayiwa chimunhu chakafigwa here SIS MELLY kana kuti munhu asitori nawo zvake. Handimushayiwi SIS MELLY. Aiwa inini hangu handipo pakuputsa vanhu vevanhu. Vanenge ndichiita nawo vanhu vevanhu avo nditoita nawo muchihwande. Ndosika ndichiti maclient angu handimaburitseni handitombomaratidziri because ndoda kuramba ndichidya. Hani maona ndoda kuramba ndichipiwa mari. So ina handipo pakuputsa ndinotokudai imi vakadzi vevanhu. Zvisingatomboiti chero ndikaenda nemurume wako ndichiziva ndichingokusekerera ndichifara ndakadaro. Kana nditombudza kuti aiwa dzokerai kumba indoda mari because kwandiri anongoyaziva 1 ane mari yake ikangopera ndatochinja mudhu handichatodi. Handidi ndoda mari. Hanzi ndo basa raDumebhi reibvunza zvako. Asi konombosangana here nevakadzi handitodi kuzvifarira ndinotonzwa kuiriteta chero mukadzi akanditi zvakati ndo hamo yangu variko sekuti basa kwedu vasikana variko vanotoda kutoitana vanenge vachitoti handi ndakatombowanikidza vamwe vasikana paguest house pedu ari makuseni kuda vasikana vanga vakadhakwa vachitokokotana vachinhanzvana ndobva ndavati ndo chichakadaro ichocho varume vakazara patichisori Dumebhi ndobva vatondipa mari. Hani maona ekundivhara ndobva ndazvitorera hangu mari ndobva ndazviisira mari muchikwama but ina handidiko ndingagode kuitwa nemukadzi ndakapiwa chinonaka kudai mamuzivi kuti chinhu chiya chinonaka mukadzi ndiye ndichiwei. Hani maona kwaikonditsvagirewo chidhara. Aiwaka unoda chidhara unouya kuinbox ndokutsvagira chidhara but ndiri kutodawo chidhara chine mari ndogokutsvagira sei ndichida chidhara chine mari. Unomba chisina kamari. Ndomba chisina mari. Ini chidhara chine mari because nditoda kuti munditsvagirewo zvidhara zvine mari. Hanzi ndinawo vana ndine matwins mukomana nemusikana vana vari kuZimbabwe. Ndinawo vana asi munototi handisi mai here. Nditori mai chaivo vakasvika kana ndakatopfekawo hembe dzeumai ndakatodzikamira kuno kubasa ndogara ndichikudzai kuti kuno kubasa ndiri kutoraramisa vana vangu ndiri kutovachengetesa
niyo basa iroro randiri kuita iri ene ndinotorarama kudarika vamwe vanhu vari munomu ndikatofamba vamwe ndikatonzi mazimbabweni ini ndichitonziwo handisiwo muzimbabweni kana ndakatodresa zvakanaka ndichichengeta vana vangu ani maona ndikutorarama zvinotoenderana nevamwe vari kutoshanda vachihora mari ini nebasa rangu randiri kuita rakatukwa iroriri pane zvinosiyana handi munoona pane vamwe vanhu vanosvikawo kubvunza tinozi anosvikawo kubvunza kuti une malebe maSouth Africa mazhinji anokubvunza kuti wena une malebe kana ukati unawo kuti handi vanotobvunza vamwe varume vazhinji vanotomada kana asvika imomo murumu umwe anokwanisa kuti can I give you 500 ndoda kutamba nemalebe ako andiwaona iwewo kana wabvuma kuti atambe nawo zvako wobva watora mari wotambisa malebe ani munowana umwe anogona kuti kana mawirirana pakuwirirana penyu ndokwanisa here kuwedzera mari ndobva ndakusaka malebe ndichitamba nazvo ndichitamba nawo zvakakwauri kutaurirana mari yako ndozviye zvandachitaura kuti zviri risk vasikana vamwe vazhinji vanoda mari vanenge vangochiva kuti saka ndanzini ndonotambiwa neni ndichisaka here chichi ndozviya zvandataura kuti murume anenge ane thrash muromo auya adya punani yangu aidya kudaro indatosara netrash kuzasuku ani maona ndaakuvaviwa wakungoswinya kuzasuku so zvinhu zvakadaro kana uri hure ashawo manyama isati zvikurudziri kana ndiseni nhangu handizvikurudziri ingoti wawana munhu wako wawana strictly business wopiwa mari yako kana makuwedzeresana padog style women on top ameno mastyle akawanda munomaziva because murume anenge achitoda style kusumudzwa makumbo kusumudza 1 gumbo chairo kudai kuti ndiri sepa foods ndotoshedzera kuti imari ani maona so okay cancel network yangu iri kupota ichidona guys hanzi saka pamwedzi unobata mari ndongoramba ndichidzokorodza guys kuti mazuva ano ndakakudza kuti mazuva ano hakuna mari ndinotovavarira kupinda mu15 mu16 kana kune mari chaiko kudhara tichatanga kudhara magusheshe aitoenda ari kuma8 esichoendawo tiri kuma40 hafu yawo iko zvino hakuna mari handisi kumbonyepa because basa pedu pawandirwa titori vasikana vanogona kutosvika 200 moziva izvo sisime 200 tinosvika 200 kana kutodarika pabasa pedu asi hauzoshayikiwo yani yakowo mari yekuti ubve nayo because mwari vanongokupawo yako yakaringana neyako ani maona so iko zvino hakuna mari pamwedzi handizoshayikiwo zvangu 15 handishayikwi ndinoiwana vana vachiraramawo ani maona neniwo ndichikwanisawo kuwana chekudya ani maona flosi ndeipi how are you hanzi ko vakaramba kubhadhara sepabasa pedu pane masecurity pamabasa pedu pane masecurity kana uchinge watorwa nemunhu waunenge wapinda naye paya apinda mukati kana aramba kubhadhara unoti uchitanga business rako munhu anokubhadhara mari first anokusvitsa 100 rand yako usati waita business akupa mari yako then kana mataurana zvekuwedzerera unomuburutsa kana wati ndiwedzere 100 rand unomuburutsa womira hakontinyu kuenderera mberi okuwedzera mari yako wokontinya futi kuenderera mberi nemari so mari ndoyo unofarira kutanga kupiwa usati waita business kana pane zvaanenge azoenda ndopai patinoshedzera kuti security pabasa pedu pane masecurity ende achirova hapatobvumidzwi kuuya vakadzi vevanhu pabasa pedu kana uri murume wauya pabasa pedu une mukadzi wako mukadzi anotonzisara kunze asi kana anotonzi bhadhara 100 rand kuti abhuka apinde kana apinda mukati vanokudza masecurity kuti murume wako akanobatiwa mukati imomo hatisi kuda fight because mukati mune maashawo pabasa pedu handi maona so pabasa pedu paya tinoita zvatinoda vakawanda vakavaka dzimba ani maona ina hangu handisati ndavaka hanzi saka dzimba makavaka ina hangu handisati ndavaka vakawanda vakavaka indiri kuvaka kumusha chaiko kumarural area ndiko kwandiri kuvaka vakawanda vakavaka dzimba mutauni vatori nadzo ani maona so guys chibasa ichi hachirevi kuti ndochida aiwa handichidi zviregedze because I think zvinhu zvinokukanganisa mulife as goes by ndichamuwana handizivi kuti asi mukangoitawo konde mukandipa mari yebusiness ndokwanisa kurega
chibasa ichi mofungudza chibasa risina mari ichochi ndingawane mari yekuisa zino regoridhe iri onai imhene dzenyu varume venyu futi vava varinga ndiisisa uyu muri mumwe munhu akanondisisa zino regoridhe hazinobva kupi kumusha zvabvepi futi zvekubvunzana zvekumusha imi ngozivai kuti Dumebhi muri kundiona pano ndine 32 ndakura ndaenda makore ndakura ndaenda chaizvo so guys musazofambika muchiti Dumebhi anotora varume vedu ine handitori varume ndinoda murume anenge ane mari panguva iyoyo anomaona handitori namafeelings ekuti ndiite boyfriend handina because boyfriend ini pachangu ndinongoida ine mari kana isina mari ndomudhura handichatodi ndatochinja ndatotsamwa ndomudhura handitodi ndoda munhu ane mari panguva iyoyo kana asina mari inini nena tigari takawirirana anomaona ndoda ane mari saka imurikuvata ndoda munhu ane mari panguva iyoyo asina mari handidi so kana pane anoda kubvunza bvunzai zvimwe zvinhu ndite ndikuudzai hanzi not wedu chete newako future husband hanzi masvingo I think zvekumasvingo zvabvepi inini kumusha kwangu munokudii handibvi kumasvingo hanzi Dumebhi ndaifunga kuti unenge uchijoka pawati saka kana ndakuudzai kuti ndiri ashawo saka hauchandifariri here saka munoda vanhu vaya vanouya vachikuudzai fake life here indongokuudzai chokwadi kuti wokuti kuti mangwana mukazowana ndakatogwa picture ka mobva mazivawo kuti Dumebhi aigara achitiudza tozviziva musashamisike nazvo mazvinzwa ika ndoitirai mimi vanhu kuti muzoti Dumebhi anogara achitiudza nyaya dzake Dumebhi is an upcoming socialite saka upcoming socialite ndiyo content yake yezvaanoziva izvozvo zvelife yaanorarama iyoyo saka let us stick to that content because anotori necontent itori uniquely different hakuna munhu angane content iyoyo kuti munhu anonyatsoya achitaura zvazviri zvaanoita achidai hakuna saka upcoming socialite munofanira kutoita muchimuda muchimuziva kuti iye ashawo mangwana mukazomona kuti ari pakati andimaona zoti akataura tichi ini ndiri ashawo mumufollowe guys mumufollowe please followe anonzi Dumebhi weZimbabwe wewana anokuenda link nyora kupinapo wakufollowe ane content yakanaka zvisingatoiti because ane content yake ega yangu ndoga yebasa rake mina ndikunyorere yangu ndoga muchindidawo zvakadaro kwete kuti hanzi Dumebhi in Zimbabwe. Where's Zimbabwe? In Zimbabwe. Zimbabwe in Zimbabwe. Dumebhi in Zimbabwe. No, it's Buddha. It's Buddha one. DUMEBIHI. Oh, okay. Ndinoziva kutega yabuda separate but it's fine tengesere buda kwai mutengesere piti uyeko ndinofamba kwakasiyana siyana kana kuDurban ndinosvika Cape Town ndinosvika Polokwane ndinosvika asi pari zvino ndiri muno muSouth Africa kuZimbabwe hangu ndokwandisingadi kuitira izvozvo because kuZimbabwe ndichiri kumborespect asi kana ndasvikawo kuZimbabwe ikoko ndikangoona mbinga yabwaira mukuona zveri ndongotsonya ndongoti handi ndakamboti ndichifamba ndindogara kwekwe ndiri TM paya opposite PG complex ndaona dhudhu murume dhudhu manyama SIS MELLY achidarika ndakangamwa zvekuti ndiri kumusha ziso ndamutsonya iye murume akangoramba akatarisa ndamutsonya ndichimupa masaini papaya ndakazovhundika ndikati kweini ndiri kukangamwa ndisi pachibasa apa zviri kumbofamba sei chakapachikachikokera kana zvava muropa imomomoka unongojaira ani mamona ndinongojaira so guys imi musandishore ndasika ndichitaura kuti ndinongokuudzai zvandiri ndo zvandinouya ndichitaura kuti aiwa ini nonzi Dumebhi zvakati ndo zvandinoita ende kana muri free kundibvunza mutondibvunza kuti saka iwo Dumebhi zvakati hanzi kwekwe ndokwedu ogara beside dream ndogara ku8 ndokwandogara asi panani nemurume wangu ndaigara ku1 extension ndakazotama ndakugara ku8 ndokwandagara hanzi customer yakutoda kutenga nyaya dzacho ndeipi anoda kutenga advance
Hani maona mambo kuti unomboita mahara here munombotowana munhu ngomuti mahara pane pamwe mahara aumupi munhu mahara pane pamwe pekuti ndaenda nemunhu SIS MELLY ndanakirwa nemunhu wemurume hani maona ndokwanisa kuti ndanakirwa nemunhu ndokwanisa handizomuudze sachi kuti atite mahara iyo 100 yake yaanga andipa iyoyo tsinafa ndimuwedzeresi ndobva ndakurura hembe dzangu kuti iwewo bebi atiti ndonakirwa zvangu ndo mahara ndinenge ndadi ndapa mumunhu ende zviriko mahara futi kujutiwa muchibasa omo asi muchine mafeelings here aiwa mabasa handina mafeelings muchinawo aiwa ndinawo zvangu but not kune vamwe ndinawo ndikawana munhu wandinoda chaizvo anonyatsobata kabhinzi anenge achinditi mafeelings anodzoka ani maona asi pete kutiwo kune munhu wese tinenge tinawo ani maona tinenge tinawo mafeelings but ndikawanawo munhu wekutiwo iri dhudhu manyama ndofunga iri dhudhu iri rikufamba riri kuuya rogona kunditundisa mafeelings angu anobvadi asvika ipapo ende ani munongoziva kuti kana uchinge watunda handichatodi ende ndosika ndichiti muchibasa hamudiwi munhu anotunda iwo ukatunda muri muchibasa imomo watoneta uchatodi futi kuita basa racho wakutosiyana nazvo ani maona ende makastoma ose anozouya unenge wakungomaitira hasha ndopaya padiki anenge wakutongodana security wakurovana nemhene mumarumu handi maona inyaya yekuti watundi iwa uchadi kuita basa so kana uri pabasa haufaniri kuita zvinhu zvekuda kuita rudo ingoudza munhu tiri tunoita business wasvika imomo usandibati kana uchida kuti ndikubate mari yakati muchibasa haubatiwi pabasa hapatundiwe hanzi wakaritanga sei ndakarondedzera kudhara unoenda uchiteerera kuti basa iri ndakaritanga sei endai munotsvaga chero kulive yaSIS MELLY muchapaona pandakataura kuti ndakaritanga sei basa iri nhasi tiri kutombotaurawo zvimwe pabasa hapatundiwi pabasa hapatundiwi hapazvabhuya hapatundiwi uchiura hako zvabhuya yes rega ndikupindire hauna kupindura my question kana wazowana murume for life if you know kuti he is going out there to support sex workers unozvigamuchira here yes ndinogamuchira nechitomuda chaizvo asikana ane nebhegi asikana asina mari handidi murume ndinomuda zvichienderana nezvandanditaura mucomment section kuti akamira sei murume iyeye anozokwanisa kundichengeta here ende kana tava mumba imomo hatigari here tichitukana kuti wanga uri hure ndakauya kuzokusumudzira kana kuti so no because inini zvandiri kuhura handisi kuhurira kuti izvona ndiri kuzvida handisi kuzvida ini ndiri kutotsvagawo kudi kurarama ini muno mujoni ndakaona kuti handina basa randinoita ringandipe mari ini handina kudzidza kaini handina basa randingaita ringandipe mari ende vacho vanoshanda munomu vacho mapei avo ma3000 2.5 indakatoona kuti hangu kutaura chokwadi vamwe vanokwanisa vanorarama indakatoona kuti handisi kurarama nebasa iroro handisi kwanisa saka ndakatsvaga hangu zvekuda zvemahara zvekurara negotsi ndozvandakachuza ani maona so kana ndichinge ndamuwana murume anobvumirana neizvozvi zvekuti ndo basa rangu randiri kuita yes ndomuda handirambi ndakupindura here asi ndiwe here murume wacho asi mati hanzi ndabvunza kuti funeral police unayo ndinayo SIS MELLY kwema muna kuzondijoinisa wa ndakati ndisendere imichanditira mudembe vane padharis pane ndisendere vatesi kujoinisa nayo special ndopera naDumebhi ujoina ndakakuudza iwani isendere vatesi zako ndokusendera madetails ani kana chazitani privilege taranja ndo zita rangu asinobva kumalawi hatisiwe kunoti ndiri mukenya hanzi saka raundi ine maximum time iya 5 minutes kana iwo wakungoramba uchiinda ndopaya ndozokutiwedzera hausi kutunda tinotori netime ndosika ndichiti short time iwewo kana uchiziva kuti raundi haukwanisi unotorova damba refu unotouya une chikwama chakagadzira homwe yakasimba because ine handingakubvumirika kuti undirove damba refu ndiri pabasa kaini ndiri kutsvaga mari handisi kukufadza iwewe uda kurasa urozvi hwako ini ndiri kutsvaga mari tiri kusizana saka iwewe unouyawo nemari yaunyatsoziva kuti
kana ndikaendawo pashort time yangu 100 rand iyoyi inenge yakwandirana here nezvandiri kuda. Asi kana uchida uchiziva kuti unorova damba refu long journey unotoya wakabata mari inenge ma500 because inini handitobvumiri zvakadaro kana ndatova murume ende ndinotoramba zveshuwa. Ndinotokudza kuti wedzera mari yako. Hanzi kuchikoro wakagumira papi ipapa pakuzondibvunza zvekuchikoro ndo pasingadi. Imi ingoteererai ndakudza kuti handida kudzidza. 5 minutes zikapera ndakutosundidzira munhu ndakutoti mari ngawe. Hanzi itai aite join taura zvako ngava ndijoin senguri ndakavaudza because pano munozoita mudene pano ndisina kujoinisiwa vaudzei vaindijoinise because toda mahure akarongeka panapa ani maona. Ndiri hure hangu asi handishaiwe kurarama izvo ndikukwira ndege kuenda kuhaiti ende ndinopfeka malebho manyama kwaiti nechihure icho chichi mirai zvenyu muone. Thank you. Ugonewo unditsvagirewo murume handika. Hanzi moita mari pamwedzi. Ndataura inga 1 ndongoramba ndichibvunzwa futi kuti hanzi munoita mari pamwedzi. Ndataura kuti these days hakuna mari asi 15 16 handizoishaiwiwo pamwedzi kuti ndowakwanisa kurarama. Ini kuno ndorenda 1.8 room yandogara ndobhadhara 1.8. Kumba mwana wangu anoenda kuchikoro. Ndine munin'ina anoenda ari kuuniversity wandoendesa kuchikoro vabereki vangu vakashayika. Nemunin'ina wandoendesa kuchikoro ndakatanga kumuendesa kuchikoro kubva ari grade 4 kusvika ave kuuniversity ndindomubhadharira vabereki vangu vakashayika. So mwana umwe musikana anogara neni mukomana mutwini vakaseparata umwe anogara nadhedhi vake. So nditokwanisa kurarama mbuya vangu inini mai vangu ndovanochengeta vana vangu. Nditokwanisa kuvachengetawo vari pamusha ipapapa nekuti havatombonyunyuti havatombozivi kuti ndo basa randinoita iri. Ende kana ndasvika vanenge vachitoti murungu wangu adi asvika for sure ndiri murungu wani wambuya vangu asingatomboziviwo kuti mwana wavo ari kuitawo basa risingaiti. Ende handitodiwo kuti vazvizive. Vakazviziva vanochema vanotorwadziwa ndofunga kurwadziwa kuti saka chii chiri kuitika mwana wemwana wangu anovaona. So ndinotochengeta munin'ina wangu izvo zvaari kuattachment kuzesa kuZimbabwe kukwekwe ari kutoita attachment yake ani maona. Ndiri kutomuindisa kuchikoro ndini vana vangu vanoenda kuchikoro mbuya vangu ndinochengeta. Saka nditori right nditori boo nebasa iro riri. Asi kana pane anenge azondionerawo rine salariwo inotangawo pa10 zvichienda mberi musazoti Dumebhi akati ari right ndorida basa guys. Kana panenga kosi ndinoidawo pamwe ndingazoende kuUK asi kana ndasvika kuUK ndakafita kunotiza. Kana ndasvika kuUK ndakafita kunotiza. Hanzi nyaya yako inonzwisa tsitsi. Inonzwisa tsitsi zvisingaiti ndogara zvitaura kuti basa rangu randiri kuita ira hazvireve kuti ndinorifarira kana kuti ndorida. Handiridi asi kuti ndiri kutsvagawo kurarama. Ndine mutoro ndiri kuchengeta mhuri kumusha uku. Vana vangu vada kuchengetwa. Ndakanyatsooonawo kuti handina basa randingakwanise kuita ina handina kudzidza ani maona. So ndini ndichichengetawo vabereki vangu nekuchengetawo vana vangu ndichikwanisa kurarama. Ende kana ndofambawo ndisakwanisawo kuti ndinyarewo ndikasvikawo pane vamwewo ndikwanisawo kuburitsawo mari yangu ndichiitirawo zvandai ndichida nemwoyo wangu ndisangomirirewo kumunhurume. Ipo paya ndinotoita ndichiita chibasa changu asi ndichitohodha zvimwe zvinhu ndichitengesa ani maona. Ndinototengesa zvinhu ani maona. Ndinototengesa hembe mablanketi ndichitotumira kumusha uku mabhaketi zvose mbuya yangu achinodirisa nenzungu zvose ikokupi kumusha kwedu. So nditoriwo munhu wekutoti ndikasvika kumusha uku makangosvika pamba pedu vanhu vanenge vachitofungidza kuti pamwe ndinotoshandawo basa rakanakisa vasingazivi kuti basa randoita harina kunaka. Mbuya vanoiwa nepi WhatsApp iyoyo vanozoriziva vanenge vaudzwa nani because ine hama dzangu ndakadziudza kuti kana imi mukangonditeverawo mukateverawo zvandindichita pasocial media zvave zvenyu. Ndakatozvitaura ndikati mukangozviteerawo
mukazviitawo zvave zvenyu. Iye anenge ataurawo ada kuzvitevera ndomudza kuti wakambonditengerawo hupfu here kana dziri hama dzangu, because inini kwavana vacho ndini ndiri kuchengeta. Hama dzangu dzacho idzodzo hapana akambomira neni. Inini vabereki vangu inini vakashayika, ndofunga ndiri mai vangu vakashayika ndiri grade 5. Baba vangu vakazoshaika ndaigara mai vangu vakashayika ndiri grade 5. Ndobva ndaenda kunogara nastepmother kugokwe. Ndagara nastepmother anga ari mukadzi wababa vangu. Mai vavo vaitibata rafu. Ndaifamba netsoka ndichienda kuchikoro, ndobva ndakazotorwa nambuya. Ndobva ndakaenda kunogara nambuya vangu kukwekwe. Inini mai vangu ndevekuMalawi, havasi vekunoku, saka vaigara kwekwe. Ndobva ndatanga kugara nambuya mai vamai, ndovakandichengetera vachindisa kuchikoro. Mbuya vachindisa kuchikoro vachita maricho everything kuti ndiende kuchikoro. So hama dzekwababa vangu dzamara ndikure, ndakazongoenda kwababa vangu pandakaroorwa. Guys, indakaroorwa. Chero mukabvunza hama dzangu dzinondiziva kana vanotondiziva vari panapa, ndakaroorwa chaiko kutounganidza vanhu kubvisirwa. Hani maona apa machepisa ndakaroorwa kutobvisirwa. Ene ndaive ndakatogara zvakanaka mumarriage yangu ini. Pane zvakangozongoitika hazvo zvakaita kuti ndisuduruke ndisiye. Hani maona ndakagara zvisingaiti. Even mbuya vangu vanotoziva kuti muzukuru wangu kusiya kwaakaita marriage hakuzi kuda kwake. Hani maona. So saka hama dzekwababa vangu hakuna anoya achindibvunza kuti zvakati because inini pandaitambura ndiri kumusha ndina mbuya vangu hapana kana wana akauya akandihepa kana kuti ndienderere mberi nechikoro hapana. So iko zvinoinda kutoraramawo life yangu yandoda kukwanisa kuendesa vanin'ina vangu kuendesa vanin'ina vangu kuchikoro, kuendesa vana vangu kuchikoro nekuchengeta mbuya vangu vakandichengeta nebasa irori randiri kuita. So kana pane umwe anodawo kuzondibetserawo kana awana basa and makeup uri kuchibasa futi course. Tinobuda vele chibasa zvauri kutaura ndirambi. Inga wandiri kungotaura kuti nditoriwo nezvimwe zvekuita, ndinotoenda ndichihodha ndichitengesa everything. Ndinotengesa inini handiwanzoenda kuchibasa every day. Ndinotohodha ndichitengesa mablankets zvose zvakawanda ndo zvandinoita. So kuchibasa uku kutoenda kunowedzera mari yangu. Ani maona ndichitowedzerawo imwewo salary yangu kuchibasa ikoko. Handisi kureva kuti ndinongoramba ndakangostika muchibasa imomo. Aiwa ndinotoitawo zvimwe zvinhu zvandinoita. Hani maona vose nemiwo vari kuti vanoda kunditi taura hako vaudze kuti vanoda kuti ndiite kosi ngavandisponse. Handisi kuramba. Kamogona futi kakundisponsawo inini ndobva ndamirirawo futi masex worker ka. Hani maona maitawo masponsa angu akanaka masponsa maanyama. Hani maona because nemiwo ndiri kutokuudzaiwo matips anoitika kuti varume venyu vanoda zvinhu apa. Zvose zvamune muchivanyima kudzimba kwa varume venyu vanotiza vouya kwatiri ototiudza weakness yako iwewe mukadzi kuti mukadzi wangu so ndokumbirawo ndichite zvakati ndoita ndopiwa mari yangu isa muchikwama. Ko ini ndagova mukadzi wake here zvenguva iyoyo ndomuitira murume ndopiwa mari yangu isa muchikwama. Hani maona hanzi kunomhiri vanhu vanotobvisa taxi basa ibasa taura hako basa ibasa. Kana ndachemberawo ndechinazoziva kuti ndachembera. Hani maona guys, kana ndachemberawo ndofanira kuchembera kuti basa iri rakaipira kuti handifaniri kuti ndichembere ndisinawo chandakabata, ndichemberewo ndisinawo chandinoti ichi ndechangu ichi. Anowaona ndofanira kuchembera ndine chinhu chandoti ichi ndo chandakaita pandai ndiri muchibasa changu. Kana ndanyatsoona kuti ndava kuma 35 basa iri richaita kuti ndirambe ndichiita ndobva ndasiya. Pabasa penyu ndakaona pana mwana wakuru vakakura kudarika. Ini hangu ndakangogusvipa avandoda kusvika pa 35 ndoona vadoripo na mbuya ma 45 vari mbuya ma 45 kudarika ma 46 varipo pabasa pedu varipo na mbuya pa ma 40. Hani maona asani vachitengwa vanenge vachitenga. Handosika chikudzai kuti basa riri muzva kuti pane umwe munhu wekutoti ndichisvika andakamira nawe kutoti SIS MELLY ndogona kumira nenini mugotengwa kudarika inini zvisingaiti. Moziva type yenyu yakakura iyoyo vachitembere vanenge vakaenda kumushonga vakanogadzigwa achionekwa sekamwana kachechi. Pane vamwe mai vandakamboshanda navo kuBinoni kuRex uko, kana muchiziva kunonzi kuBinoni kuRex kuJoburg kuclub iyoyo. Mai vavo munhu wese mene yaingoti kapinda yasvika yofunza kuti ndiri kuda kamwana kaya kachechi. Kamwana kaya kachechi kari isi totoshaya kuti kamwana kachechi kanorehwa ndikapi. Ndopatakazoona kuti
timbuya ninga vatichingoti mbuya wataitodana kuti mbuya ningi yani maona but menene ngechitomuona seka chechi ende vanhu vanoenda vagari pasi vachitoenda kunogadzira vamwe vachitozoromba ndida kukuudza kuti nemwe nyaya yemusikana watinoshanda naye pabasa pedu handizotauri zvangu nemazita ani maona because vamwe kuti basa kwedu vanenge varipo ipapapa vanozoti dumebhi wazofumura kana kuita sei ndoda kukuudzai tine musikana watinoshanda naye pachibasa pedu musikana uyu akupenga musikana uyu vanga vari 3 mafriends vari 3 kudaro vakaienda hanzi kun'anga vachida kunogeziwa zviya zvekuti kana vadzoka pabasa vagoita magusheshi vaenda kunogeziwa kudaro vadzoka vamwe vasikana vakadzoka vachishesha ndofunga vose vari 3 vakambodzoka vachishesha vakapiwa muko hanzi muko hani munoziva kuti kana waenda kun'anga unopiwa muko wekuti unofanira kudai so musikana uyu ndinoona kuti anenge akakanganisa kuita muko wake waakapiwa because first time yaakauya akati achigeza akabuda achimhanya mubathroom ndobva atiza vanhu ndobva vamubvunza kuti kowai uri kutiza ndobva musikana waye ataura kuti ndaona a big snake nyoka ani maona so anoti hanzi pandakavhurira mvura ndichiti ndigezi yakauya iri nyoka haina kuita mvura but iye pakupiwa muko vanga vakanzi izvona chaunenge wasangana nacho haufaniri kutiza iye akabva atiza ani maona akamirira nyoka akabva atiza saka pakutiza kwaakaita musikana iyeye akabva kubva ipapo kusvikira iko zvino but kudhara aishesha achitotengwa so muko wacho kuda wanga wakuda kuvaonesa here kuti ndozvavanofarira kuita here kana kuti kwakuri kuvasimbisa here ani mazvona so ipapo kubva ipapo nanhasi ari kutanga anoita like kakupenga kudai so even ndikatanga kumutaura ndakamira sekokoko munhu uya wekuti anotonyumwa unomwana asvika padhuze newe otobva atotaura kuti why uchinditaura ani maona so ndofunga musikana iyi ndakatombomuposta tichitsvaga hama dzake hanzi ini benzi repanosiyana inini hanzi atosvoda hamene kuti adaidzwa nani hamene hamudaidzawo mungatidanire benzi pano imi kuti madhairis munomvengereko musavenge dodola dodo musiyei mudhairis munomuvengereiko iwe vava bhisi kumutuka manje amana akutukwa iwe ndonorombotitukirei kumastriti hona paunongoya pano chinonopedzegwa kumastriti vanokurega paunongoya pano unoita kugamidzana inotukwako tiri kuzvona zvakaoya kwaindoda mgo akuda kubhaniwa naadmin kwaindoda mgo kuti bhaniwi iye amusiyei anoda kutamba nevamwe atsvaga makuwa kwaingasanga atenga pizza anoda kutamba nevamwe atsvaga makuwa ake awa anobhowa ndodo wenyu SIS MELLY mudhairis wekupe saka saupcoming ari kuzama kuita hanzi ndiye atanga kutuka dumebhi sho ungatuke dumebhi ashawe madhairis une shuwa yendodo nai chaunenge uchituka dumebhi ari kutaura nyaya nevanhu vake so musikana uya guys titori naye kubasa uku ndakamuposta hama dzake dzinenge dzinoita kakunetera ani maona dzinogona kupromisa kuti tinouya ndofunga patova nemwedzi hama dzacho hadzisi kuuya ndakudzai musiya wajumebhi asi pawamaitifanira idhebhi ndichikuti yanzi anoita akaenda nemunhu woti don't worry don't give me money it's fine akiri we are making love ndo zvaanoita so hama dzake vanhu vanenge vachiita serious vachiita nge hatisi kutaura zveserious kuti uyai mutore munhu hazvina kunaka zviya zvekuti tinaye saizvo zvitozopedzisira tisamuoni musikana iyeye atsakatika aenda izvozvizvi takamutora akugara muguest house sometimes totoona kuti adya here tamubhadharira here mari pekuti arare because anga akurara paya panogara manyawu pani mupaziva ndopaanga akurara ndobva tamutora ani maona so asi dumebhi unofanira kubhadhara taxi nekutomira kwai pamadhari indinokufadzai iwo wari pamadharis ndogobhadhara taxi sei ndichikufadzai izvozvi ndinobvisa nai mufanira kutondibhadhara because ndiri kukufadzai ipo pano izvozvi ndiri kubvisa mai venyu stress ndinavo
chiwaini asi ndakwera sina vawanzira izvozvo zvanibata guys vandirobha mari yangu 200 yamadhara ndakudza 200 yamadhara iyaya mukuzviziva mari yangu ndeyamadhara aiwa misheto yakumarikavha aiwa pane 100 yasara vanenge vaenda kuchechi nhasi vakava vakazorano imi mari yeura haibudi zvekumhanya kudaro kukanganisa kuverenga ndangodzuvaira so pakuverenga ndisi kuziva kuti chichaitika ndiri kutongozvibvunza kuti nhasi vanamata vane zodzo nhasi saka zvakamboitika last year towards December Christmas maya vakati ndipewo 300 rand ndobva ndapa 300 rand ndobva ndandigona kubvunza chikwere ndobva ndazvinyararira andi ndione munhu akutorepera samuso achandipi mari yayo ndobva ndangoiginowa ndanyarara saka nhasi panangona mari yayo ini extra ndobva ndangobata mari yangu ndazvinyararira chesive ndimari yawanisa ndikati aiwa mari aina kuwandisa matosarigona chikwe chamu 100 rand because pane wayari lapapa mandipa 300 ye last year iya ndatobata ipapo imari yeboat cruise SIS MELLY yandakupa izvo ndataura wa chipuwa nemadhayaris mumashanombadhara boat cruise madhayaris hanzi ndokumbiriwa mundibhadharire 150 hanzi 200 150 rands 250 reboat cruise mari yangu yatobatiwa apa ndikukumbira wanoda wake kubetsera mweya wamari onai mari yandandakaisa kuti ndiningirire anoda wake 250 ndatova Sunday guest pamadharis ndenge ndiripo every Sunday munondibata ipapapa chitira vaya vanenge vadzoka kuchechi tovadzosa mumweya nemuzvokwadi vaya vanana baba dzisinganyatsokumira vabve dzakanyatsokumira dzine uturu dzine hasha so hanzi thank you hanzi ndoda kutsvagira ndoda Brazilian hanzi ubvise mawigi uyu mupine SIS MELLY ada kunditsvagira amendorenzani ngadzoke mbofu dhakeni Brian pine wapino da apino ndoda Brazilian ndoda 22 inch kutengera shuwa mangwana ndinoswera ndabvisa unenge ukanditengera maviri maBrazilian ndotobviswera ndakabvisa mangwana sekuhaiti wadi watokurumidza ndiri kuenda kunhingirikini ndibise izvi madi makurumidza nhai munhu wamwari ndibise izvi ndiri kuenda kuhaiti ndine Brazilian 22 inch nemari mari SIS MELLY ne150 yangu yandabigwa naSIS MELLY yeboat cruise munhu wache ungandibetserende mwari angakuwedzerera 250 hanzi boat cruise 250 ii waita hako ndatora mari yangu ye last year yawakatora ukatocha wazviwa here mbinga yangu wazviwa here mbofu dhakeni Brian wazviwa here mbinga yangu SIS MELLY 22 inch ndoda 2 maBrazilian yes SIS MELLY imbinga yangu so Durban ndumebhari kuuya neBrazilian 22 iri kusvika uku kusapfeka madzipfeko chena kuJoburg Brazilian kana paizinotorwa aiwa kandiri kunopfeka kati chiuya kuwhite ine ndakachena hani mukuzviva kuti ndatotengerwa apa so SIS MELLY mimi munhu achauya kuinbox kwenyu iwaika kuzodhimanda mune mari yacho mwezi gwamari yangu yeBrazilian apa ndonotenga inodhura anongotenga kuna Yeval anongoisa kuna Yeval okupa Brazilian yacho 22 andizogona 16 inch okay 20 zvanhasi ndombova pa 150 yacho ndoisa kupi zvino ndiri ghosti kaswere madifumura unoisa kuna SIS MELLY nenda kuinbox kwaSIS MELLY thank you mari yangu uyu ndaiwana asana mbokuona kana pauri vile kana pauri toxic kana panotuka vanhu you always nice to other people you always commenting zvaunodako but zvisina utsotsi why should we expose maghost akona ndomaziva azi mari uyu mudze kuti anoisa kunanzani mati Yeval achanikwanisa 16 ne ndinga 16 magosa kwana mazhinji asingatuka ndotomaziva vabvunze panisa pepa ukapanda zita rako chaiko saka ndinotovaziva but atitombofumirani zvekudaro atiinamuzati private and confidentiality is key to me abuda kujoina life yako maybe aburisi face wapinda machena aripiko Yeval mutegeka aiwa toko munhu zvinoonekera tawo kuti munhu ave lady class like I don't cut him what vagara SIS MELLY right but wako zveBrazilian vafara zvisingaiti SIS MELLY hello muri sei
Ndiri right. Aiwa inini handichengi kuna hefa ndine kwandinomawana but anotora time kuzosvika South Africa but ndichakugadzirira mawiki ako. Handi mati 150 rands. 250 body cruise. 250. Mwakomane panopera live Ito inenge rands body 500. cruise. Ina mari yake Dickens. Ni mari yangu yakanga trust yangu kutoignore. Ina mari yangu. Vanozondisira padetails ndovaisira 250 yacho. Handi Ndicha uyako ndikuri Marands. Yaku WhatsApp ndikupepa kuikanda. Ndikupepa kuikanda. Kuru inokunza kusvika. It's okay, alright. Ndidonha Thanks zvangu. Mbovu. Aripo. Thanks, Mbo. Thanks. God bless you. Bye. Sharp. Anomaona ndombinga dzatinodai vamwe muchiti kwai ndimebhosi kudai ndichingodiwa zvakadai so. Wadiwa? Ndinongodiwa ndingori nekakudiwa so. Ndotumira chomika shoti ndatumira kuti ndekwadodziwana. So inini mari yebot cruise mazviwa kamadharisini yangu yato apo iyi. Zvatoendeka. Guys, ndibhadharira bot cruise. Vakaita musi uya futi. Ndira paini bhadharira. Pandakatengwa tiketi pai mukati. Kwena hapana tiketi ndambotenga. Tiketi. Wai muchizouya neme. Ndangotaura wangu dai. Zvamatanga tiketi munaro. Nhasi matanga makutaura. Ipapo futi. Watinombotideza dzangu mbinga dzinouya kusera dzimbouya apo. Hanzi chinaniseri na 300 namiuka. Achibvisa ipindi kuningirikini sesimenti. Comment orange. Hanzi yangu inobhadharwa natoko dzingwari. Bot cruise 250. Hanzi toko nasi toko adirewa. Shamwari yangu futi. Kumzire. Amnogoti tindati kutsvaga. Mari mableki. Anoda kupa mari mableki. Iwopiwa. Anoda kupa mari mableki. Amnozviwa. Iwopiwa. Anoda kupa mari kuhaiti yemableki. Yes, mupe. Amna mwati ndati kutsvaga DumebH. Ayo mari yekuti mumwayo. Aiwa anokupa. Shamwari yangu futi. Anokupa. Zvinodere zvisaya shamwari zaDumebH naimwari. Zvacho. Amana aiwa handina kuuya ndichida kuzvida kuti ndine mari kana ndichida kuzvitira ndakazvininipisa kuti nehanguwo ndirashawo manyama. Aiwa ndirashawo manyama handisi ndirashawo manyama ndo basa rangu randinoita asi handitori varume vevanhu anenge auya panguva iyoyo boyfriend ko zvino handina. Iwa admin uyo kwanzi SIS MELLY itaiwo kuti mbinga dzimbobhadharira maadmin bot cruise yowe. Ndakamira sani naye ndiana nyora comment ipo. Ndiye admin upa nyora comment ipo. Ndishumbrese. Admin shumbrese mune sure zvamukutaura ini ndichatoenda ndichitoti kune vanhu guys bhadharirai maadmin vakati tavatuma kuenda kubot cruise ikoko. Ndoti kudi. But ndavatuma kuenda kubot cruise ikoko ndoti kudi. Zvimirire oga zvikuita DumebH. Tiri kutumira mari yedorere. Mari yeblack unazomwa uri palive wachiona. Unofanira kutumira ndomunyatsomwaka riri palive unoisa kwaSIS MELLY wobva watondudza kuti waisa SIS MELLY mari yangu anaisa yeblack label natoko. Akada angu ndinokupa screenshot. Pakanenge akoni screenshot. Moyo wangu wachena pandatenga. Madimiri ndichidonzira sasa ndigoni ndinotya ndozota kunge yatoita. Ndichatumira. Ndozota kunge ndiri kuabuse my diaries. I can't do that. Ndozota kunge ndiri kuabuse my diaries kuti kwai madimiri vatengere chaka. Chero neni chako chako paanturu kuti ndakana mari tu anoione uri kutibhadharisa list yekuenda kunonzi kubot cruise. Zita rangu riripo here apo. Handi haripo. Kunoda kana bhadhaya. Denda ndimo notidenda ndichitani. Thank you Sophia. Denda ndichitani. Denda ndichita zvokuti unobata madiaries kuyo. Denda ndisina kutobhadharirwa kudhara. Ngodenda kubhadharirwa kudhara. Bot cruise yada kubhadharira iyo. But 250 primo. Chibhadharirwa iyo. 250 rand vadukuru. Bhadharira iyo. Dona zvibhadharira ivo anozviziva ndozvibhadharira ndoga. Nechitobhadhara chipinjira chitobhadhara zvangu chitobhadhara pinjira anozviziva. Sio dena yalipisa madharis kudai ndisingangobhadhari zvese. Chiwa imwe baby. So mbinga yangu yekunditengera tiketi kuzera kuti ndane changani bag kundege.
SIS MELLY makati traveling bag rangu hariti hadzi rinoita rakanaka ioriginal guys bag rekuevon here guys ndine ka traveling bag kekuevon so kepasaidi SIS MELLY akunditsvage monaki hariti zibhegi raimwana mazibhegimakambona chimwe chinenge chinzi kwaichi original asi chakashata ndo zibhegi iroro hariti zvakamona kupishe mavhiri guys asaka hembe unobvisa dzese here kana kuti aiwa hembe handibvisi vesi kana kambotaura kuti pane inonzi full house ndinobvisa kana hani ndakapfeka track bottom izvozvizvi ndobvisa 1 gumbo ndokurira 1 boots toita ndakadaro ne1 gumbo ne1 boots kana munhu azoti ndokumbirawo bvisa hembe dzose ndobva ndamuudza mari kuti isa mari yakati ndokurira ndobvisa hembe yose ndo yatinoti full house ndosara ndine takashama ndiri muswe so full house inoita 300 rands kukurira hembe chete kukurira hembe dzandine ndakapfeka i 300 rand ani maona ndo yatinoti full house anditsvaga suitcase masuitcase kuna akarainzi masuitcase ndotsvaga suitcase kana monaki ipi ati SIS MELLY uromba ndingonotsvaga bhegi andimbuzwa ndiri kutenga hembe dzinodhura here bhegi hariti tiri kunyepera mari memuchibhonga mama ungafamba wakadai souzibhegi rina ndege ayo hazviiti anditotekesa mumota here SIS MELLY uchanoona wega hazviiti kopanonobuda kumberi nongochito hazviiti amana it's impossible kunoda ndine zvikwanisiro zvakakwana ikoko kwauri kutaura ikoko koda izvi zvandisaizvozvi ndanzi ndiri kupiwa brazilian ndakati brazilian ndakati bhutsu manyama ndakati zvimadressdakupa dzombo manyama wani makandipariyariya reblue rana ndakapfeka reblue ndakaenda naro kubasa ndakapfeka 2 minutes ndobva ndari kusara ndakuudza ndikati haumbofambi naro ndakuudza ngati DUMEBHI ndangopangwa basi nguva yakareba ndisingapekeambijani hanzi dheti rini mudze musi wa6 ndo pane haiti so mari iri kudiwa musi wa5 peblack label musi wa6 ndo pane haiti hanzi akomana chihure chacho ndiwo unenge uchitonga ndendichitotonga because ndini nemuridzika wezvinhu zvose ndinototonga because ini munhu ndinotomuudza kuti ita zvakati akada kundibata ndinotonetsana naye murumu ndinotorwa so handibvumidzi munhu kuti andibate pamiri pangu kana pasina mari kana pane mari kana pasina mari handitodi kubatiwa handitodi handimaona guys inini ndikuda kutochengeta vana vangu ndoda kuti mwari vandichengete kusvika ku70 yesu ndichiri mutano so ndikungozviitawo hangu kuti ndikwanisewo kuraramisa vana SIS MELLY mai manje ndakutobvisa rasta here kana ndakadai sokudza umborichiviwo chiva guys saka uchinozibharo chashoti ndikapanotsvaka kubuda rishoti ye woti ndakamakala ari kumasana idzimu iri kai idzimu iri mama mondoro dzenyika mana bvudzi robvisiwa here hanzi ndogona kurwa here handigoni kurwa ine handi SIS MELLY vakambotaura kuti ndakavhundusigwa nechana chiyariya gore riya handigoni kurwa handifariri zvekurwa ini handifariri kurwa asi ukangotsanguisana neni chete ndoda kupedza chihure ndisina vanga kumeso nekuda kuonekwa kwandinoita wekurwa mahure mazhinji ane mamaki ane mavanga saka ini usabvise malocks why ndatengegwa zvebrazilian guys pane mbinga yanditengera brazilian yati ndibvise saka ndiri kufanira kubvisa robva here kwende wobva here wobva here mukunguru uyu wobviswa here guys hanzi kuhaiti ndotumira ndokutengera black label nhasi birthday rangu wotumira yecoca-cola dai wangu wataura ndichine mari ndatotumira yecoca-cola manje ndipane zvazoitika robist asi maona munhu anotora asina kupiwa yani munhu unotanga wapiwa munhu wacho anoziva kuti atobhadhara sikireti saka kana wapiwa unotobatira ipapo SIS MELLY
Amani. Hanzi onimona kuti vanhu vari kuramba nemukwendo. Uyu svikiro iri bvudzi tasaimoni. Mondo renyika hanzi kudubugwe mukwende uyu muri kuzviona. Tatoubvisa isu. Paita kaBrazilian. Guys, musaware zvenyu. Ndinoziva kuti ndosota sei mukwende iwoyu. Ndoukacha ndombouisa mumba ndombouchengeta. Panenda kudawo kuchinja style ndoudzi. Haziwa anomupa vanhu ona SIS MELLY ndimuri kuti chi tarisai kuti comment section iri kuzviramba zverasi. Andibvisa. No, don't remove. See, tozofanana nani. Nai, bashaumanya mari kuramba. Hanzi povho yaramba zvemawigi. Aiwa, usaitire povho, itirai nini ndiri kuda mawigi. Aiwa, mawigi ndiri kutomada. Povho iyo zvepovho izvo. Anongorisunga upfeka ndinostyla, ndinoziva kuti ndinoita sei kuti vamboona kuti ndinoluka imwe different. Inostyliwa ndopfeka Brazilian yangu. Aiwa mawigi ngaatouya zviri kutomada. Ndakutomboendawo kumaclub manyama kandakaisa Brazilian. Imagine ndakaisa mumusoro. Priscilla rako wakabvisira ngarakura kudaro Priscilla Brazil ngikiri motsi dzako dzakadzasa dzakusvika kumakumbo. Hani maoni. Because Priscilla kudhara une rasta yo. So, mawigi angu ngaauye please ndikukumbira wauye. Ndinostyla mukwende wakura uyu ndopota ndichibvisa ndichidzosera. Hai mawigi ngaauye. Ndodawo kuendawo kumaclub manyama. Pane club yandakaenda yandakaona yanga ine vana manyama yandakaofiwa 8,000 gore riya. Ndoda kumboidzosera. Anopona wabvisa dumbu. Wabvisa nini SIS MELLY? Kuenda kujimu ndasida ruri kuramba kupera ndawa. Mwakanditi imwa shiringi, mwakanditi imwa chii. Dumbu racho ruri kupera. Ariperi bzinoma black label every day. Ropera sei? Amuna big rangu radata sei. Ariti wangu. SIS MELLY varamba. Mana regain tonotsvaga mumwe ndaenda tindahangwini. Povho ngaivhote toita zvemawigi here. Hanzi povho vhotai toita zvemawigi here. Amana povho. Mukwende wigi yakanaka, Brazilian yakanaka, kandopota ndichichinjanisa guys. Ndopota ndichichinjanisa. Uyo mukwende uyu. Woinda here mukwende SIS MELLY vagara vatoudi vaitochedza kuti kandiodhumepa ogoni. Hanzi tione bhegi racho. Kumba kwadhiwa kwaita kure ndingadaita kuratidzai bhegi racho. Bhegi racho ava buda vaenda nebhegi ravo ndingadaenda varatidza. Vaenda ndakuratidzai. Guys, ndoda kuenjoya guys. Ndofarira kuenjoya. Handifariri kuti ndizvisunge pane vamwe vanhu. Ingoriwo munhu anoda kufara nevamwe vanhu kana ndasvika pane vamwe. Ende kana ndikasvika pamuri ina ndizviti munyuwani. Ndikangosvika pane vanhu tokwanisa kuendererana nevanhu. Ndinotongofara panguva iyoyo. Ndikasvika muchifara nino ndatojoina ndakutofara. Ndakutobatana nevanhu. Ndozobvunza rapenza. Chichi chaitika. So inini handisi munyuwani. Hanzi varume vari Durban marangarirwa bhuku naDumebhi from 5 Mesaya. Varangarirwa ashawo manyama riri kusvika panhingirikini apa. Ndakatobhuka nhingirikini ilodhi yangu ndiri 1 hotel yangu ndiri 1 room rakanaka rekutoti ndikawana mudhudhi rangu manyama ndongonomuvharira imomo vamwe achita zvehaiti ndakavharira. Muchenjere kunditaikwa kwaiti muchiti ndiri kuya kwaiti ndarovharira. Muchenjere. Ngani maona. Mazura kucheka nebanga. Vanoticheka sei SIS MELLY ndichimboenda kumazulu. Asimboti kuchekwa hunge wada. Munhu unomubata nemutaktiki, munhu anosoftwa. Munhu anosoftwa munhu. Hanzi imboisa cucumber mumvura overnight then omwa usina chawadya makuseni rinopedza but unombomanyiswa. Rinochaya. Thank you. Ndinorega ndigotenga apa ndigotry. Ndotozvitry. Rega ndigotenga ndigotry. Ya ndozvandichaita saizvozvizvi. SIS MELLY apa kupinda zuva apa tokata live. Kupinda supervise vanhu. Guys, mufollow page naDumebhi mazvinzwa. Musarege kundifollowawo guys. Ende musanyarewo nebasa randinoita.
ndoitirawo mangwana kana mukazoonekwawo ndakashama because ini ndowanzopfeka tumabhurugu hani maona tumabhurugu andotwa ndopfeka ndiri kubasa kwangu asi kana ndifamba murodhiwo mune vanhu ine ndakatotsiga pamba pandinotogara ndinotodaniwa ndinotonzi andi ndinofarirwa nevanhu pamba pandinogara and handiiti izvozvo vanotoziva kuti varume vave hanzvadzi dzangu ndinotovapa marespect ende vanhu ivava vatogoni neni wai ndakazviitira izvozvo ndinoziva kuti kana ndikaita mabororo andinenge ndaita kunze ndikatora murume wemunhu kunze uko hama dzangu vanhu vandinogara navo panze vanova vachindirwira so ndosika ndichiti handijoli nemunhu wepamba ndinorespekta zvakanyanyisisa kusvika kwokupedzisira guys anomaona so inini basa rangu here madunhurirwa zita rangu ndonzi privilege taranja ndo zita rangu so guys muswere zvakanaka panapa pakupinda zuva totamba futi Sunday but tenge tamboonana kuhaiti ane mazvinzwa guys hauchatamba nawo during the week kubva Thursday uchangochitamba nawo ndichitamba nemi everyday hayi unofanira kamera kudai ndingatombozorora ndichikupa ndiyazopinda chaiko kutya dhudhula aya wadhudhula isi mani ndimuchatodhudhuliwa kwete kuti isusu makamboona mahasha vatidhudhuliwa resi hani SIS MELLY vaindita ndina passport vakazokudza here kuti vakaiona passport yangu takaiona saka wai maita ndini inyuwa naye ichangobva kuchogwa yakuda kwaexpire iya ndiyo bye bye guys muswere nezuva rakanaka totamba futi bye bye guys ndibva kuchechi ndosvika kuchechi vanosangana nenyaya dzechishashawu dzechihulehule dzanga dziri pano apa ndobva kuchechi ndisiko panapo vosangana nenyaya dzechishashawu dziriti kutonero naye mwari komuedzi uyu apa nhasi ndodaenda kubasa ka nhasi ndoenda Sunday ndosimborega nhasi ndoenda kubasa ma45 danga chaya 45 matodarika ndisiya mutauro manje unaenda kumausiku dzangoti handingadisappointi vakati vanga vachiti takamirira shuya dumebhi kinganga kabhulokwa apa mesita ringa avo takabhulokwa zuro ataura kuti kudii auya kusenseni zvikanzi mai weSIS MELLY ndokumira kuti andibhulokwe ndakangobhulokwa ndakabhulokwa nemistake nezuro handingatadzi kuona dumebhi naimuwe chii chakadai ndikati okay saka guys ndakwinda tobatana mangwana ya tobatana pakati pevhiki apa guys ina handina tiketi yekuenda kuuyu kuboat cruise matanga handinazvo matanga handinazvo aiwa hamuna handina rekuenda kuboat cruise SIS MELLY looking like dumebhi's manager rega yambokura chamanager kana akura akuchinja zvechiyashawe ndakura peji rikakura risina kuchinja zvechashava mungatadze nemanager kuti ndikumaneja pachashawo aiwa papeji papa mungatadze nemanager kumanje nomanje neti kubackground angu asi manje panyaya dzechiyashawo manje problem inenge iri kuti kana wakuda kuti manager anzi abudikire mamberi ini ndotozokwanisa kuadvertisa anonzi maklabhu evanhu vaya vanoda mahashawo nemalodhi zvose nemakondomu ndo zvanei ndichikwanisa nevaya vane mabhawa vaya ndo zvanei ndichitoita izvozvo ndichitoadvertisa zvichitotengwa mudenga vanhu zvichitofaya ndo zvangu zvandoita izvozvo mazviwa guys ndo zvangu manje izvozvo next week umbotigadzirirawo kuti chii chinoitwa nekumashawo kuku chisiko kuningikire chisina kwai UK fakuenda kuUK dumebhi akanoka kuaplya mapepa dei akakurumidza dei akatoenda chinoitwa nemadzimai ekumba chekuti varume vanotizira kumaashawo datuzombopa madzimai matips kutiudza kuti chii chamunoita imimi what do you do if it's possible demonstration ndenda kubatira fonde turi ndebeni ndenda kubatira fonde uchidemonstrate kuti sinoita dhogi takadai the correct position yedhogi yakadii zvawasvika unodya ukadya mhungu yababa vaye nezuro unoenda kamune kikamba racho rakamira rakadai so the ladies knows exactly what is going on manje hanzi ndakanonoka hanzi kuaplya zviti here zvemukiribidi mungondiaplya panenge paita mbinga ida kudinisa kuuk zvebigjo kuuk so unoita basa reiwe kuuk thank you Queen Sila thank you unoita basa reidumebhi utore murume akaita murume wangu ndimbomuranga ende ndomuranga zuva rimwe chete nendatopedza naye umuise anonoudza vanhu kuti kunze kwakuna kumira mushe okay
saka ndapinda guys. Hapana chatisingaiti sisineli shavi chete varume. Shuwa here makati tida kumbozenzwa ari gati kuzowa kuti haufa. Guys saka ndakuenda guys ndatiketire boat cruise. Nyaya yeboat cruise maenda. Azviti here ndikutengere murudzi wenyu Oishi zvingaitika ibubera. murudzi tiyanekuda ndeo munotsi. Tumela gai Dr. Mumtesta zai nda mumtesta baba. uyu asane dumbu dati murudzi wechicho ndi murudzi wechicho rigai muone gazi mumonda mumtesta gai bude mugoratidzwa munhu andida kutesta anonoka sei iyo bholi iri kwenjuni amene nhai kushenunura zvakafamba sei chisafona apa yanso kutena vayanso kumuona ise zvisingone kuda nhari kusadini kutarisa upenyu uchenjera nhari kusadini rekera kuti muone guys kana atenderi aenda uko ari pamoto nda kuti mumuone kuda kumbomutesta achiri akamira uko anondoda singati nomutesta tichiko isare wai achingotisekera ndikasvika pano kana ndikatenga tikafe izerirai sister kana ndikanditengerere tokuhira tisinowa akote zvaro kana ndikanditengera anotengera kana ndikati kudii anoitengere zvitoro sisimeri muripo iyi imi ndine musoft wangu wandinoita imi zvangu zvichiude zvinongouya kana ndiri ndega ka ane mbinga yari kutaura ikuda zvitunditira mapepa ekuenda kuuk anoitakasaredimedzimotesagara strip club kunomudzidzisa kutamba neporo aiwa ndogona kusitiripa ndogona kusitiripa ndogona anoda kuti kana muchinda ndichiwa ndisitiripa hembe dzekusitiripa monitengera manodzimaya zvinhu maronjali hamene anodzimaya ndopfeka zvose ndositiripa ndogona ndozvigona because pane rimwe bhawa ratikamboenda rainzi ndo pandakadzidzira rainzi munhu nemunhu every Friday unositiripa kana usina kusitiripa unoenda nemurume mahara saka imagine fungai kuti kungonoitwa mahara waitotsvagirwa mene yaitoenda newe yotonokuita mahara so fungai kuti baba havanenge vasingadiwo kuuya zoramba kuonekwa baba wezimburawa vanomba kuya bozimbura vada kutadza bozimburawa asa guys saka takuenda guys tobatai paleti love you guys.